musi wa 15 April iri Tuesday ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe pachannel yenyu Kulian TV patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika kunyika yekwedu. Nhasi ndisati ndaenda kure, regedzai tigare tangozivisana nyaya iri kutenderera iko zvinezvi. Pari kunzi Comrade Nyoka yemabhunu vakatsakatiswa, kunyangariswa, kungotorwa, havasi kuzivikanwa kuti vari kupi ende zvakafamba sei. Inyaya iri kutenderera zvakanyanya. Tambotiraiwo kuda kutirai kuita kufonderana nevanhuwo vatinenge tichifunga kuti ndo vanenge vari padhuze navo, since foni yavo yacho ivo zvavo isiri kupinda kudairika. Pakambotanga pachimbonzi foni yangu yaya yakaita zvekuhekwa nhamba, ivo vakamboda kuchitaura handisiri ndi kutaura amasiyawo achiri kutaura. A lot has been happening, zvakawanda zvanga zviri kungoitika, but vanhu vakawanda vane zvavari kuona, zvavari kutaurawo pamusoro penyaya iyoyo. Sekugara ndakataura kuti kana uchingotondiona ndasvika kudai so, uchiziva kuti uripo, unodeedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kutira kuti vaboikane vezanu vese nezvigananda. Panyaya yevanyoka yemabhunu zvizhinji zviri kutaurika, but nhasi handisi kuda kunyanya waste time. Regedzai timboonesana nyaya iri panapa iyi kunzi Mnangagwa faces Pali coup. Inyaya iri kupisa zvisingaite. Iri kutaura kuti Emmerson Mnangagwa's most vocal defenders and key proponents of his Vision 2030 agenda, Justice Minister Ziyambi action signal the possibility of his boss removal through impeachment. Addressing a ZANU-PF Mashonaland West Provincial Coordinating Meeting (PPC) meeting in Chegutu on Saturday, Ziyambi warned party members against aligning with what he described as outside forces and willing factions agitating for the president's removal. His comments come amid growing panic in President Mnangagwa's inner cycle as mounting signs point to disgruntled elements within ZANU-PF who are allegedly mobilizing for a potential impeachment bid. While Ziyambi sought to downplay the seriousness of internal rifts, insiders say the tensions are driven by anxiety over the president's leadership style and unclear succession roadmap. This talk impeachment is nothing more than a continuation of failed protests, Ziyambi said, referring to the aborted March 31 demonstrations reportedly planned by expelled party member Blessed Geza. Now they are panicking and fantasizing about parliament initiating impeachment, but in Zimbabwe we have a party-based system. There is no space for individual grandstanding in parliament. Members follow the party line. Ziyambi emphasized that without the backing of the ZANU-PF parliamentary caucus, any impeachment efforts is doomed to fail. He reiterated that MPs operate under a strict whipping system that ensures aligning with party resolutions, particularly from the People's Conference, Congress and Central Committee. He also warned MP who deviate from the party official position face immediate recall. Zvatoneka kuchikidzirana kema-MP ino nyaya yacho yakakurisa, nyaya yacho yakareba, ndikaiverenga mozopedzera makurara, but tikungoti iye Ziyambi wacho zvitorineka kuchikidzira ma-MP because unoziva chinoitika pa-MP hamungambonongedzere. Impeachment izi hazvina basa kuti vamwe ndevenyu, unongorekana watodonhedzwa nema-MP yako zvinoitika because muparliament anonzi member of parliament hade votaton. Ende ndozvatogara takaudza vakomana vacho kuti imimi musave vanhu vanorarama nemahandouts, musave vanhu vekuti munotoita ngokandirwa nge muri kukandirwa chingwa. Come on man, imiwo uri member of parliament ende ndowega mukana uri papo. Safuka kuti ZANU-PF inofanika kutrusta futi kuti udzoke panext. Vamwe venyu matoni makroseva matemo echitutu mutotauti kuti Mnangagwa matema akakwana, hapana futi pemuchasekerera kuti murambe muripo, muchangonobviswa. Saka the best way that you guys can do is to remove him through impeachment, kutomubvisa chaiko. Ndoyecho inenge iripo. Saka vari kuona kuti izvozvo kuti ananhingirikine vakadai so vari kuda kuzotiudza zvekuti chichi vanhu vachichi vari kufoira, vakuda kuti impeachment boss vakafoira mademo manje muparliament macho ma-MP chichi. Ko vanhu vauri kuudza vaiudza vacho ivavo havana chekuita nezvinhu zvemuparliament imeeting yema-MP ake. But it's a topic for another day. Zvimwe zvese tinozoonesana, tinozotaurirana kuti chichi kunyatsoitika. Saka inini zvandoda kuti ndingokuonesai panapa ndezvekuti kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako nekuopenerwa FNB business account usina work permit,
chinongodiwa chete invalid passport. Bata ve-education research ana mukoma owen vanokuitira ende zvakachipa. Unongoti ndanzina kuliendi mazuva ano makadzikisa mutengo for people who are in South Africa. Even kana uchigara outside South Africa vanokuitira futi. Unongosenda zvinhu zvako ipapo vanobva vatokudhilivharira kadhi rako padheni pako. Zvakachipa, ndozvona mari yako inotokuitira zvinhu wakarara unoswera uchistreseka kuti uzoenda unovhura ningirikini ndega zvinogona kuzokunetsa handiti. Even mabookkeeping vanokuitira. So contact them on the numbers that are showing on the flyer. Mobva mangoita yamunenge muchiita ikoko, mobva manoitirwa zvinhu zvenyu zvoita sezvokufambira woitawo kambani yako wakwanisa kuwana mabenefits anobva pakadhi iroro, maEFT, foreign currency, mari dzakawanda, wakureceiva mari dzemarentals, wakuita madhiri akawanda. Unongoziva kuti matenda anopuhwa munhu ane kambani. Andingazokuudze zvese kana musati maregister company yacho. So contact them on their numbers that are showing on the flyer. Thank you. Regedzai tidai so pane vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda muZimbabwe, like ndambokuudzai kuti nyoka yemabhunu is missing, havasi kuziva kuti ari kupi because there is nowhere to be found for now. Regedzai timboona kuti makozi achabatika here. Toda kunyatsoziva kuti chii chakanyatsoitika kunzi akangonotorwa kwaanga ari, vari kuti akangotorwa kuCape Town ikoko kuri kupisa. But yo tine zvakawanda zvokutaura nezvazvo pamusoro penyaya iyoyo kuti kana ari kunzi akanikirwa nemaCIO vanowana simba sei rekupinda kidnapa munhu muSouth Africa, because kuti ungonzi iyo kidnap inototi mhosva pachayo. Yes, ndikuti vanenge vasiri kushanda vari ningirikeni. But let's watch the space. Ndichazodzoka ndakutaura nemi tichizokudzai zvafamba sei. For now tarirai mumwe wenyu zvaari kutaura munzwewo. Kana munenge mune enyu maaudio, namba dzichazobuda pascreen ipapo ndo dzamunokwanisa kusenda maaudio, namba dzipa Kulen TV. Waswera sei Kulen waswera sei? Yeah, ndoda ngosapota zvataurwa nanyoka yemabhunu. Pane audio haisa nyoka yemabhunu achitaura kuti zvikanga zvaramba zvimwe zvese tiripo mayouth ekupinda musango. Ini ndiri kuzvisapota. Inini pache zvangu ndisingatauri vamwe haisapoti nyoka yemabhunu nekuti zvine zvazvichanakidza. Vanhu havakutora advantage yekuti vane mari muhurumende. Zvido zvevanhu havachazviteedzera, havachateedzeri zvinoda vanhu handiti. Saka nyoka yemabhunu I think ari kutoita the right way. Zvaramba kana zvaramba kuti vamunangagwa vasoda kuteedzera mubumbiro remutemo rezvawakabvumirana ende ndiwo vamwe wacho vakarinyora. Nhasi una wadi kuriteedzera, hondo ngaipuke, hondo ngaitsve, ngairwiwe. Inini I'm ready, I'm the one anogona kutopindawo musango. I support nyoka yemabhunu. Saka ndiroda kuti iwe kwauri Kulen TV, kana uchitaura chinechi taura nenzira iyoyo kutoti watu titori ready mayouth kutopindawo murodhi. Ngavasafungidzira tese hatitogarawo zvakanaka. Toda kuzoitwawo maovheti emangwana sezvavari kungoitwawo ivo. Handiti maovheti, nesuwo toda kuzoitwawo maovheti. Ngavangochiti turuwo nezvako kuti in 1 hour in 2 hours kune kwapinda mayouth mangani basa. Ndo zvatiri kudawo izvozvo. Tinoirwisa hurumende, tinoirwisa haha. Pachedu tinobamburana kusvika zvanaka. Tinobvumburana pachedu, ende pachedu yakanakira kuti tichitoziva kuti ningi anogarapo, ningi tomuwana bhawa rakati, vanhingi tunowana pakati. Zviri nyore zvokutoti mumwe nemumwe anenge achitorwira kwaakakurira. VemuHarare vanenge vachirwa muHarare, vekwamutoko vanenge vachirwa kwamutoko, vekumudzi vanenge vachirwa kumudzi, vekwamureve vanenge vachirwa zviri nyore zvinhu izvozvo. Ende ronde iyoyo ichanakidza nekuti haikava nyika yekuti bombiro racho mutemo ndimi makaunyora, mapedza kuunyora hamuchade kuuteedzera. Saka muri kuti sisi vevana vechidiki kana kuti mayouth toramba chingoteedzera zvokuti kana makapinda musango topindawo, madzoka murodhi todzokawo. Ndizvo here? Hakuna zvakadaro, hakuna zvakadaro. I support nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu ramba wakapfika ipapo. I support you baba, I support you. Chinhu ngachifambe chizikane nemunhu wese. Ndaitokurudzira kunenge chikuru maovheti ane muonero watiri kuitawo vauye kwatiri tigone kutaurawo nawo, oro tiuye kwavari tigone kutaurawo nawo. Hatingaiti nyika yekuti munhu mumwe chete ndiye ari kubhenefita munyika. Modzivirira nekuti muri kuba iye zvinezvi muri kubhadhara mayouth muchivapa masitenzi. Zvakamboitika kupi zvamuri kuita izvo? Ndizvo here zvamuri kuita izvo? Makubhuraiba mayouth uyo maMPs kuti asataure chokwadi nekuda kuti muramba mutsigirwa muchiramba muri papawa. Ukaona pawa raakudai so, kana kuti ukaona utungamiri hwavo hwekuti hwokunyangirana
sezvamaki taizwa Mnangagwa, zive kuti matoparara. MuZimbabwe muchaona ini zvichaitika zviripo gore rino iri gore rino iri tinoparwa chete. Tikutoadawo mabasa echipo chisojewa, tikutoada, tikatotadza kumapinda nemhaka yekuti maitiitira muchiitira magokora. Tikutomada ende ticharwisana munyika yeZimbabwe. Haisi yenyu mega Zimbabwe, ndeyemunhu wese, ndeyemunhu wese Zimbabwe. Saka mumwe nemumwe ngaenjoye nyika yake. Maakudya zvovapfupi nekureba, hakuna zvakadaro. Iva Mnangagwa munomboziva here kuti kuita makandipa ground vaMnangagwa zvibhagirai ndinowaruwa waya, havana zvavanondiita waya mudaro kana mbijani kurovera kuro. Asi nyaya kuti muri kutemba zvombo ndozvataa kuti su taakuzvidawo tigarewo tikadzivirira, tione kuti zvinofamba sei. Uno wamuri kuita hausiriwo. Idai vanhu vakudei, idai vanhu vakudei, muteedzere mutemo webumbiro remutemo ramukanyora imimi. Ndimi makarinyora bumbiro remutemo ramakutadza kuteedzera nhasi. Nhasi maakuinzvenga-nzvenga. Wai muchiinzvenga muchida kuramba muchitidzinyirira isusu vanhu. Iye hazvinhu zvaRarara achatarisika. Chii chamuri kuita? Munongoramba muchiverenga chinhu hani. Border post yakanaka. Kuground kupi mukamboona ground inookwa nemafoshoro. Zvamuri kutiitira zvihombe kunonzi kuVic Falls. Muda kuwaka ground nemafoshoro. Zvakaitika hakumanaka. Aiwa, tiitirewo maserious. Hazvibude zvamuri kuita. Ticharwa munyika yeZimbabwe. Ngatiendei. Kangoma kanyakuririsa kava pedyo nokubva rokwa. Taneta, we are tired nezvamuri kuita. Neta chaiko chaiko. Chauya